chiitiko chinoshamisa chinochiripotiwa ana namajairajairo vachiti aiwa vakomana kana the first family vari kuitira masviko vachiti they are now coming and distorting our history yenyika yezimbabwe, tichiona kuti aiwa vanotaura mashoko kana kuti mazita evana vethe first family vachinzi aiwa they were involved or they played a key role in the fighting of the liberation war. Sanamina mashoko anobuda achita kumana mana majairajairos achita as a complaint. Don't go subscribe or like or turn the bell icon. Tinopenda pakanyora cheti the Idi Mnangagwa family has entered into the season of distorting history as Tonga Mnangagwa is honored by his uncle for fighting in the liberation war. Elsewhere, ZANU-PF morons have called for the worshipping and the glorification of Mnangagwa's sons. Anoposta mapictures amurikuona iro nerimwe rinoyelena vachinzi President Idi Mnangagwa has commended individuals and organizations for their pivotal roles in the Zimbabwe's liberation struggle and ongoing national development efforts. These individuals included his nephew Tongai. The president's remarks were delivered by ZANU-PF political member Charles Tawengwa during a Liberation Empowerment Awards ceremony in Harare on Saturday, organized by Legacy TV. The event celebrated contributions to Zimbabwe's liberation, the Third Chimurenga, and developments under the Second Republic. Tomashoko anouya panapa achiri kuona kuti aiwa vana majairajairos vari kuita exposa nawo iri kuonekwa kuti aiwa there is too much worshiping and glorification aiwa isati yakamboitika iri kuitwa aiwa kune the first families sons. Vatiri kuona kuti panguva ino yevanhu vandoshandiswa kuti zvichiri zvoga here izvi and people they are just desperate. Tudze mafunguro enyu penda comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.